jungle. Yaman. Welcome to Sim Reality ITV. Tadzoka zvakare pana pandonchikudza zvinenge zvichiitika patinenge tichitaura zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe pandokubudza latest zvoda kuitika nezvichazoitika zvinoenda zvapanapa. Saka chinge iri first time kusvika panapa Sim Reality ITV usati wasubscribe Sim Reality ITV aiwa nguva ndiyo igara wasubscribe kuita kuti usaputswe nemalatest nezvimwe zvingungundengu malatest atinenge ndichiuya nawo panapa. Nyaya ndinayo panapa ndeya baba Harare now ready kubudisa album ravo rinonzi Vaccine hanzi rinobaya. Saka ndichakuplayera baba Harare munzwe zvavari kutaura about nyaya ichi yealbum riri supposed kunge richibuda anytime soon. Bosi izvi zvanguve kuti maartist anenge akatsikana konza achibudisa uchi achibudisa maalbums awo. Saka ndida kungoti ndisanda player baba Harare iwawo ndida kungotanga ndongosimbisa wane mabusinesses awo kuti aiwa maya nguva ndiyo iyi kuti muye paZim Reality ITV mumakete basa renyu rionekwe rizikanwa navanhu kuti zvinhu zvifambe zviende kumberi. Uyezve kana uchingori artist une music yako oda kumaketa futi paZim Reality ITV aiwa nguva ndiyo iyi. Usatye usavhunduke kuti bata panhamba dzedu dzatinobatika idzo dziri pascreen idzo namba dzatinobatika idzodzo. Saka sandawanza zvangu kutaura kana lepi dangogana ngokuwaridza munzwe baba Harare vachitaura iwo mbona about album. Yo, this is Baba Harare. One munhu akabva kumasvingo kuuya kuHarare kuzonzi Baba Harare vekuHarare variko. Your girlfriend's favorite musician. Saka ndau kuzivisai kuti manje new album riri kuuya. Album rinonzi Vaccine. Album takariti Vaccine because rinojunga ende hakuna anoramba kujongwa nealbum irori. Saka get ready. Boom.